Kazwai, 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 kazwai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita ichi chirongwa chitsva chandoda kukuzivisai kuti svondo rega rega tinenge tichikupai nyaya imwe chete inenge ichibva kumatare edzimhosva, asi tiri kutaura matare aya ana mambo e, kumamisha tichinzwa kuti nhau dzavanenge vachisangana nadzo vari kudzitonga sei, nhau dzavari kusangana nadzo inhau dzakaita sei. Nhasi uno tati titangise chirongwa tiri paMutoko kuMabuja padare paChief Mutoko. Ehe, ndipo patiri kutanga kunzwa nhau iri kuitika. Vanhu vari kunangana nangana, havasi kuda kurapisana pamhuri, havana kubatana semhuri, asi pabva paita mumwe ari kurwara. Ndonhau yatinoda kuti tikupei nhasi uno. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tatori pane rimwe level. Ndanga ndichidya zviwitsi manje manje, saka mukanwa mangu makuita muchitsenga mazwi. Ehe, titori pane rimwe level, tichaendera mberi tichitsvaga nhau dzese dzatinofungidzira kuti kune vari kure nekumusha munge muchiyeukawo kumusha kwenyu. Mumbofunga ka kudzura nekudzura ndangariro muchifunga zviri kuitika kumusha kwenyu kwamunobva. Rangu zita semazuva ese ndinonzi Andrew Neshamba. Farirai chirongwa chezuva ranhasi. Mass media ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Inini ndiri wa 92 pakubereka. Baba wakashaya ndiri form 2 nyakundibereka ndasara naamai. Zvechokwadi ndakaenda kunotaurirawo vakuru vangu vanova baba ndini vasara vandinawo. Nhau yakasvika pakutengwa naamai vavo ambuya vakabereka baba. Vakati inini handina mwana anoenda kuchipostori kana anoenda kun'anga. Zvinova zvinhu zvakandishungurudza zvakaitika nofunga makore anokwana kuita mashanu. KuSouth ndakabva 2011 kusvika pari nhasi nhau ichinetsa. Ndikaita kakuvhiringika pfungwa dzichindiwandira ndichiti inini vabereki vanonditi hatina mukuru anofamba neni ko sei ndichizofunga kumashure baba mudiki wangu anova anotedzerwa anova mukuru kuna baba vari pano vandakagara navo akashaya ari munzvimbo yen'anga akaendeswa kun'anga naamai nababa vavo vanova sekuru nambuya vangu. Handizive kudzasi kunonzi kwaJengera uko kunova kun'anga kwavari kuti havaende kuenda kuchipostori. Chakandirwadza ndechekuti vakauya wakachekwa wasina maparts awo kubvira maprivate parts, ganda remuhuro, ziso rekuruboshwe nemhuno. Baba vangu vanga vachiri vapenyu zvakaitika 2011 zvandiri kutaura. Ini ndanga ndine 10 years. Zvadaro baba vakati ko tinoviga sei mwana akadai? Ambuya vanova amai vavo vakati siya nyaya iyoyo usaiendese kana kumapurisa. Bamunini vandiri kutaura vaishandira muchi. Zvikada kusimudzwa zvikanzi unosungisa shamwari vangu. Zvinova zvinhu zvakandibata kuti nhasi inini ndiri kurwara ndichirota nhau dzakafanana neidzodzi ndichirota baba mudiki. Nemunin'ina wangu anonditeedzera achirwarawo achirota iwa baba munini wandiri kutaura vaka, vaka, vari pamusoro pemombe tsvuku achindimuka achindiudza ini ndaitawo mudiki ndoenda kwavari vonditi hanzi une mwana aka anonzi Lovemore here hazvisi nhau dzako asi ini ndiri kurwara Ndotaura nawo ndiendewo ndibatsirwewo zvikanzi hatiende. Wakasvika pakundirowa wanova bamunini kwete ava ava havana chawakandiitira mazuva acho iyawo. Wakandirowa inini ndika vakandisungisa vakati ndarowa mbuya ndakaenda ndikanopika ndichirwara ndakapika 2 months ndikadzoka ndapika. Ndakambotyawo ndikati nyaya sezvazviri kuita inini handina ari kunditsigirawo ndingori ndega nemunin'ina wangu, munin'ina wangu ndiye hake asipo. Ndikambonyarara ndione dambudziko racho rokungoramba richienderera. Ndikazodzimara pakukwirirwa dare mushure mekunge ndakawaka guva rababa vachiti ivo ingozi dzake hatiende kumba kwavo akauraya munhu kusouth zvirwere zvaanazvo akazvitsvagira kusouth kwaakanga ari. Aya mashoko aitaurwa nambuya vanova akabereka baba vangu zvinova zvinhu zvakandishungurudza kuti ko kana ndine ngozi saka inonzi ndiye kumba kwedu inini haingave inonzi inobata mhuri kana dzinza ko kana pane ngozi handiti tinofamba inini wamuri kuti ndakauraya zvoonekwawo nevanhu vese nejekerera zvonzi zvechokwadi ndine ropa mumaoko angu zvikagara zvichindidya moyo kusvikira Wazondikwirira dare zvandiri kutaura zvekuti tawakirei guva ndiri ndega vanova baba ndovakaenda kwaRutsito kwaheadman nyaya ikanotongwa kwaheadman ikabuda yakanzi imimi ko muri kusiireiko mwana achirwara makugona kukwira matare ko madii kufamba nemwana zvechokwadi tikapuhwa tsamba ndinova ndinadzo pano tsamba yekwaheadman netsamba yekumapurisa zvikanzi fambai nemwana kudzimara tiuye kuno kwaChangamire Wachangamire wakati tifambe kubva muna November gore rakapera. Ana baba wakati tazvinzwa. Tikasvika kumba hapana kufamba kwaiitika. Kudzimara pabude mashoko ekuti takangobvumira kuti zvipere. Nanhasi zvichingondirwadza. Pamashure apa mwedzi iwoyu watiri uno iwoyu uno. Pakaitika rufu mwana wabamunini ashaya. Inini ndandiri kwandandiriwo ndinogadzira musoro nekutsvaga kwangu mari kwandinoita. Mabasa akaoma handisi kuakwanisa uye chirwere chandiri kutaura hachisi chekuti ndinoti musoro uri kundirwadza usingade kuzoonekwa unoti ndinganyepe. Nditori kugara kwandakaita pano ndiri kurwadziwa. Hawana kana nguva yekuti vakaona zvandiri ivo baba vangu vari pano kana kuti Chakamira sei chironda iroro hawarizive. Hawana nguva yekutaura neni asi wakazondirova kuti uri kurambirei uchitaura nhau dzakafanana neidzodzi tiri pakuchema. Ndikauya ndikazvitaura kuna Changamire. Wakanditaura kuti kurohwa kwawaiita inini mudare rangu handitonge kurohwa enda unotaura kupolice. Chokwadi ndakaenda kupolice ndikanoitaura vakati tichakudaidzai kana takuda kutonga nyaya yenyu. kusvika utiuye padimasi wadaro. Takwira muchiuchangamira. Pamusoro ichangamire, pamusoro yevadare. Ndotaura nyaya yangu sokuda izvi. Nyaya iyi inoitika 2019. Anouya zvechokwadi mukomana uyu kuna baba wangu wakagara kana mazvika. Vanouya rochimangwana racho vanouya opisa imba yewabereki wangu. Kechipiri vanotenga machira ini ndisingazive. Kechitatu vanorowa munin'ina wangu nebanga kumubaya musoro nepamuromo apa. Chechina amai vacho vanondiudza kuti inini nemunin'ina wangu hatisiwo kwaHungwa. Chechishanu, vanopaza guva ratata wakaromukoma wangu iroro pamwe nokuriwaka zvisingazikane nedzinza, zvisingazikane nasabhuku, zvisingazikane naye. Saka inini panhau yokuti tifambe ndofunga ndakauya kuna achangamire ndikati nhau yangu iri kundinetsa ndiyoyo yokuti inini tiri kunzi tifambe nemukomana uyu inini zvaari kutaura handisi kuzvinzwisisa. Ndandichikumbirawo kuti kana taakufamba changamire nyaya yangu ndofunga mamusina kumbonyatsoinzwawo zviri kundinetsa. Mutipe mukurukota kuno uku hatingafambe naye anozova anopupura zvatichawana uko kana wari baba kupiswa kwaita dzimba idzi wari kukonzeresa zvibude pachena ndofunga Chakamira wakati horaiti mukurukota wandiri kukupai ndisabhuku wenyu iye ndiye achawa mukurukota wangu kuitira kuti inini patichafamba ini zvandiri kunzi handisi wokwaHungwa zvizondijekere kuti nyaya iyi ndizokwanise kudzoka ndichiika mudare ndofunga takadzoka tikasvika kuna sabhuku tikavatsanangura kuti ndizvozvo manzi ndii muchafamba nesu Pakufamba kwatichada kuita ndakadaidza munin'ina wangu ndikati ndizvozvo mwana auya uyu ari kutanzi namambo tifambe asi inini shungu yangu yanga iri kuti nyaya yangu idai yanga yaedza kutongwawo tanzwisisa kuti zviri kufamba sei zvese izvo zvandataura izvi ndofunga ndakamuudza ndikati panoda mari yokuti tifambe. Kufamba kwatiri kuita kwakuenda kure kwatisingazikani nokuti nyaya iyi yatekeshera munharaunda munomu. Tiri kuda kuti tijekewe kuti zviri kukonzeresiwa izvi hongu wabereki wangu wakonzeresa here, zviri kukonzeresiwa nezvipi. Saka ndakamuti mari pari kuda mari, tsvaga mari yacho tiende nokuti inini so far ndapinda busy rokuti wabereki wangu wawaputsira musha wari kugara panze, mari yangu yakubuda ichinogadzira musha wawabereki wangu. Ndiri kurapisa munin'ina wakabaya akanyorerwa mushonga wekuti akakuvara musoro umu yandiri kuega zvandiwa mari chitsvaga mari kana waiwana tofamba. Ndofunga ndo patakaperera takaita ndofunga kubva January kusvika iye zvino dzaakukwana 8 months. Anouya tiri paguva panhamo yomunin'ina wangu anga ashaya ndopaanotaura kuti matiiko nokufamba kuya uku tikati ah tiri panhamo kudai chinga zvatakatsidzirana ndizvo zvokuti pari kuda mari waiona tiri panhamo kudai ona takakotama anouya kuma 4 dzousiku koti mhirimhisha achiti ngatifambe ngatifambe ndizvo ndikati ndizvo takawirirana here izvozvo zvokuti tinoti ngatifambe waona kuti pafiwa kudai wamirira kuti pafiwe uchizouya koti ngatifambe inga takati paruda mari amai vacho vanouya vachiti ah muri kuona zvese zvaitika izvi ndotogona kutotengesa mombe tifambe ndiyo changamire ndingati yakwira muchuru changamire Pamusoro inini ndiri kubvunzawo kuti imimi baba wokubva kuSouth Africa munomwa doro here? Kumwa doro ndinomwa. Munomwa? Chokwadi. Munozviita makamwa here kana musina? Ndisina kumwa. Ameno ndagumirawo ipapo mwape uchipedzesawo. Eh, pamusoro imimi mari yomaanayo here yokuti mufambe makanzi nabambo wenyu tikuda mari yokuti tifambe? Isu tichiuya kuri kunoko handingakwanise kuti nditsvage mari ndichirwara sezvamuri kuona. Wakazosvika pakutaura kuti takabvumira kuti zvingopfuure vachinditaura ndirini. Ndozvinhu zviri kundirwadza. Ini handina kutaura. Nyarara Ndinotenda. Zvipo. Hamugonere kutengera mudanga wacho mufamba muda kufamba. Pamusoro ndikuda kupindura mubvunzo wapindurwa wabvunzwa nababa kuti hamuna mombe here mudanga. Ndofunga pataurwa kuti ndiri kufamba nemwana, ndakabvira kare kufamba nemwana ndichitengesa mombe kuchipatara kuenda muchivanhu zvese zvichiramba. Chiri kunyanya kutirwadza ishe wangu ndechekuti ivo bamunini ava musi wavamurova iwoyo wakataura kuti hanzi zvoni before kurowa kwavo vakataura kuti kwaamambo takabvumira dara dara hatina kwatinofamba kana uchitiuraya uchatiuraya wese naamai wacho kana uchititema uchatitema. Zvese zvavari kutaura ishe wangu zvekuti munhu akabaiwa nebanga musoro ndezvekunyepa. Pamusoro ishe wangu inini ndiri shirikadzi yakazvigarira. Vana baba ivava ndivo vana baba wemwana iyeye, saka chiri kuvatadzisa kuti vaite simba pamwana ari kurwara chii? Papfuma yangu vane simba, pamwana wangu kurwara kwake havana simba nazvo. Zviri kundidya mwoyo ishe wangu. Pamusoro pezvo ishe wangu ndoda kukumbira, ndinokanganwa. Chinokanganwa idemo, muti watemwa haukanganwa. Iye akagara ipapa mukomana uyu ndini ndakamudzidzisa kubva fomu 1 kusvika fomu 4 ndichimurojera chikoro kwaMutoko, dzimba kwaMutoko. Asi nhasi unorara dambudziko nekuti ndaashirikadzi vakuti zvionerei pamba penyu zvese zvavanotaura kuti tanzionai kumba kwedu. Havasi kudairana navo and vachiti hatina nguva yekufamba newe plus hatifambire ba izvozvo. Ndizvozvo here zviri kutaura? Pamusoro ipapa. Ndofunga zvaari kutaura zvekuti akauya kwatiri achiti ngatifambe ka dzitori nhema nokuti chinotanga ndechekuti wakangomukira kutonanga kuna baba kotopisa dzimba wasina kuuya kwatiri. Mapurisa ndofunga nyaya idzi takadziisa kumapurisa. Mapurisa akauya achivatora achiti imi vakomana mazoita seiko kuti mutange nokubva mapisa dzimba madii kana mamaona vana baba wenyu waramba kuenda kuno matare edzimhosva vana ana asekuru wavo mabva maitireiko zvinoita kuti mubva mapise dzimba musina kana wanga waramba maimhangara kumatare edzimhosva kuti vana baba waramba kufamba asi iye zvino mabva mapisa dzimba tofunga haana kumbobvira ataura kuti ndino zvakati zvakati zviri kundinetsa dzitori nhema dzari kutaura mwana wemukoma wangu mwana wangu hamusi kurwadziwa here nekurwara kwaari kuita kurwara kwaari kuita ndokwandinetsa kuti ndofunga kubva pakashaya baba wake ka wakashaya baba wake 2007 anoenda kusouth wanokugara 3 years wari kusouth ari ikoko ari ikoko akachona paa pane mombe dzaisvika kuma 10 anotengesewa mombe uyu kuti auye kuno uku ashaya mari yokuyeka kunditaura kwaakaita anototaura abva kusouth yo anondiudza kuti a ah, baba ndaa ndatopinda basa kusouth kuno nomusikanzwa ndakapinda pabasa pakambani ndikadhiraivha motikari ndikaona motikari yaana bhosi ndikapinda motikari imo ndikadhiraivha motikari ikaroera pamudhuri ndikapwanya basa ribva rapera saka hameno kuti chii chakandiitawo zvinoita kuti inini ndisazive kuti kwaanga ari paanobuda basa anotora makore ariko kuitira kuti mombe dziye dzizotengeswe kuti atokwanise kuuya kuno paanouya kuno kundofunga musha iwo ndaa ndichiutarisira ano mukoma wake aripo pabuda mombe zvaita sei ndaa ndiripo ndicheika kubva makore ese ndokubva 7 iye kusvika 18 kusvika 2017 kana kuti 18 ah, maiguru ndopawanga wariwo naye kusouth ikoko wari wese saka zvavanobata vari ikoko wakatanga kuuya wakanetsana naana amai nyaya ikaenda kwaana sabhuku watuka wa, wa amai iwo maiguru wavo wachivaudza zvakashata futi nyaya ikapinda mudare masabhuku wakaenzi imimi endai moombere makanganisira kutuka wavamwene wakanditora tikaenda pasaidi kanzi ombera zvikanzi aini Zvinondirwadza nokuti ini ndakatouyawo ndichiuya kunoku ndofunga ndakamuudza kuti ini ndiri kuda kuti tifambe asi ronda rako handisi kunyatsoziva kuti rakatanga sei ndiri kukumbira dai pamwoyo pangu pari kundirwadza zvekuti dai kuri kunamata ndiri kunamatirawo kuti riite sei ripere asi chiri kundinetsa ndochokuti wapisa dzimba idzi ureva here kuti ndiwo wari kukonzeresa zvakutipa mutoro wekuti tisazive kuti zviri kufamba sei ronda iri chakatanga chii kupamusoro ndikubatsire henyu baba chakatanga chii kupisa dzimba nokuhwara kwomwana kuhwara anouya kwandiri asingataure kuti ndiri kuhwara mubvunzo wangu ndiopindurai ndati chakatanga chii kuhwara nokupisa dzimba kuhwara ko hatina kunzwisisa kuti kwatanga sei kuhwara kwakatanga asi hatina kunzwisisa kuti kwauya sei kuhwara kuhwara ka eh. rapisai mwana Saka makamirira kuti achatanga aita chakaipa izoti aita chakaipa tinozomurapisa sei? Zvino changamire pari kundinetsa ndine umwe umbowo hwandinahwo hwandingakumbire kuti ndingahuburitsewo here zviri kurongwa kuti tifambe kwacho kuri kurongwa kufambe nomafambiro acho munganditendere kuti hubude umbowo ihwohwo huri pamafoni zvavari kuronga kuti kwavari kuda kuti tifambe kwacho nokwatinoda kuti tiende kwacho nomarongero avari kuita kazhinji wari kuwarira iripo kana matitendera tozvivhura munzwewo chikamu chemarongero aari kuita ehe tikuda kuti ehe ehe Ine dzidziso ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori. Vekwakumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Yakwira churu muri kuzvinzwa ka mhuri yeZimbabwe ehe ndo matongerwo ari kuitwa nyaya panga pachifungidzirwa kuti pada ava vane mhosva pabva paita phone evidence regai tinzwe zvaikurukuriranwa panhare kuti ndezvipi zvakuburitswa neuyu kuti aiwaka ini handikwanisi kufamba nawo nekuti ivo vane madhiri avari kuita nen'anga regai tinzwe zvavari kutaurirana panhare Kumapurisa kwasabhuku kwamambo nekwachifi zvese zvihanzifamba saka ivo vari kunzvenga nokuti hatina mari zvese kumapurisa kwamambo kwachifi mutoko zvese takapiwa zvikanzi fambai eh saka ivo vari kunzvenga nekuti hatina mari vari kuti havana mari eh saka muri kuti kudii nhai amai Inini zvandanga ndichibvunza ndanga ndichiti imimi mukauya sekubvunza kwandanga ndaita pai pai kuti ane zvinhu zvake haasiriye anobhadhara here mukauya. Iye ndiye anobhadhara asi ini amai ndinosimudzwa handifambire mahara ba handina pakunyimira ndinotomari nditori nemari yekusimudzwa ndodai dambudziko rine munhu wetiyeka ende munhu wekuti kana mombe dzake anenge musaro mukadzi iye oti haana chinhu. Horaiti saka izvozvizvi mari yekusumudziwa yamunenge muchida mari ine baba. I 300 dollars. Haa ipapo ndopari kunetsa regai timboonawo tingaite sei nokuti kana kuri kusumudzwa inini handina kana chandinacho asi kuti ivo vane zvinhu zvavo vane mombe dzavo. Asi mombe dzacho ndedzemukadzi ka idzi? Ndedzemukadzi ka asi handiti mukadzi nemurume ndovano zvinhu zvavo nai baba Gaurani. Nhau yenyu ndiri kuinzwa amai asi kuti nhau yenyu ka inonetsa manje iyoyi nokuti mutemo ka iye zvinezvi kana munhu iye ari kuramba nokuti ari kutoziva zvaakaita. Ehe. Saka achiziva zvaakaita imi ndimi munopera iye achirarama chete. Tsamba mukagona kupiwa kana kumapurisa kuti endai moti zvakadai asi mutemo wehurumende yedu iyi ka vanhu vasingabvumiri pakuti indogona kuda kuti iwe ndiwe akadai ka ende achizvibvuma kuti adai asi kuti abhadhara obva ati handina kana chokubhadhara ba ee ndazvibvuma zvinhu ndinazvo zvinhu zvinoitika izvi. Hoo. Ehe. Ndovapa kwaitaura apa. Ndimaidhura. Ndimaitaura. Vataura nani? Taura nemumwe murume anobatsira. Vatanga vati vati musi wakati endai mofamba. Vakati endai munofamba. Kwamusingazikana ndi. Eh. Kana mavo matsvaka ndimi Eh, gaurani wacho anobatsira wacho ndozvinoita kudare here izvozvo pamusoro ishe wangu inini handina kutsvaga munhu zvandakaita ndakasangana naye ndichitendawo kuharare ndichitaura dambudziko rangu remwana wangu ndobva andiudza kuti inini regai ndikupei nhamba amai mira ipapo amai mira ipapo eh, anozotsvaga sei dambudziko iye imatombomuzivisa kuti ndozvandinazvo Aiwa handina kumuudza ndo zvandinazvo ishe wangu. Handina kumuudza. Handiti manzwa conversation iri pafoni. Handina kumuudza ndo zvandinazvo. Handifambire mahara aba ndozobata vanhu handiratiri hanzi Ndozvandiri kutaura ishe wangu kuti matauriro atakaita takataurirana achiti ndoda kusumudzwa. Handi muri kunzwa kuti anoti ndiri kuda kusumudzwa nemari. Ndikati isusu hatina mari. asi zvinhu zviri kunzi tiende kunoita semhuri saka ivo zvavari kuita ishe wangu ka bvunza henyu ishe eh. tinotenda baba wangu pamba pedu kana kutoonana chaiko kana kumhoresana hatimhoresani handina kutombovaudza ishe wangu nokuti hatitoonani kana kumhoresana isusu taida kubatsirwa baba kuti munhu akauya ndi ari kuuya mumhuri ndozvatiri kuda sekuti iwo akataura kuti hanzi isusu tabvumira chi dara dara kwamamba hatina zvatiri kuita ba saka ini nekurwadziwa nemwana wangu even nhasi uno mukati endai kunoona zvakaita mwana wangu baba munozviona nekurwadziwa kwandinoita Eh. Handina kutsvaga ishe wangu. Inyaya ndiri kutaura wani kuti ndakasangana nemunhu ndiri kuenda hwendo. Ndobva tataura nyaya. Saka iye ka dai kuri kunzi baba. Ndingarasika ipapo ndibatsirei. Asi chiri kundinetsa ipapo baba. Chiri kundinetsa baba ndechekuti ava vakataura kuti isusu tabvumira daradara hatina kwatiri kuenda. Ari kurwadziwa mwana wangu. Hatisi kuda kufamba tega saka tiri kuuya kuno ishe wangu. Ivo vari kuramba. Kuramba kwavari kuita ava makaenda here kwasabhuku? Takaenda. Sabhuku makamuudza? Sabhuku akabvira pakuti izvozvi izvi handichakwanisi kuita nyaya dzenyu. Mushure mekunge mapurisa vati endai kwachief, takaenda kwamambo kwa tikauya pano. Sabhuku akanzi ndiye ngaachirege kutonga nyaya dzekwahungwa, zvine zvaitika zvese kwahungwa. Sabhuku chirega kuzvitonga naachangamira ava. Saka izvinezvi sabhuku havachaite. Musi wavarowa mwana wangu iwo bamunini ava wakaenda kwasabhuku futi kunotaura kwasabhuku. Ndinotenda ishe wangu ndogona kukangamwa. Ndinotenda. Amen. Ndizvozvo. Eh. Wakataura kune mukomana wangu ishe wangu wakati takabvumira dara dara kuti zvipere kwamambo. Saka takati akungofamba tichingoti tikaona munhu anotibatsira. Ndizvozvo ishe wangu ndanda kutsvaga kubatsirwa kwemwana. Ndewedu tese ishe wangu. Baba wakandibereka, baba wangu wakandibereka wakashaika baba. Aa, kuchisina ba. Ah, ndinotori neanondimirira ari kwakatsukunya vanova baba baba wadiki ndibaba wadiki aya ndobvira kuti pamba pedu panyakudanga pachisina munhu oh, aiwa variko baba kwakatsukunya Muri kuona kuti imimi muri pamberi pavarume venyu varume vari kumashure. Handisi kuzviona baba mane nyaya yekurwadziwa. Handisi kuzviona ishe wangu nenyaya yekurwadziwa. Ah, ipapa kana ndiri kuzviti ndiri kunzi ndiri pamberi baba nekukanganisa nekuti ini ndiri kurwadziwa ndoita sendiri kutungamirira vanhu zvandataura zvezve kuti ndakuti ivo vari kuti hatisi kuda tabvumira dara dara saka ndanda kuti ndichiite hangu ndichibatsirirwe mwana nekuti 10 years changamira hadzidzi dzekuti ababa mwana achirwara baba waripo baba Waripo ndo mashoko akataura hatisi kuwapomera. Handizivi kuti ndakamutaurira kupi zvaari kutaura izvi handitozvizivi. Ini ndakamuti pakuda mari tifambe, ndokunga ndaa ndakamirira mari tifambe. Handina kuti ndakabvumira dara, akauya here nomari yacho ndichizomuudza kuti takabvumira dara dara mari yako dzoka nayo takati tandobvumira dara dara. Asi ipapa pakufamba varuti kwaipagara nandi ipapa paaudio panonzi eh, vanhu vabvuma kufamba kwa mapurisa tapuwa tsamba kwamambo kwani kwase vabvuma kuti tifambe handiti ndo zvekuti apa audio futi pa mhm. Hanti wari kutaura kuti tabvuma kufamba izvi vari kuti tabvuma ka ndikazotaura iye handi kutaura kuti tabvuma kufamba kuda kuti tabvuma ka saka wozoti pekare wabvuma wabvumira dara dara iri Mai chinzwai panhau yokufamba kwaGaurayi. Ndiwo mafambiro anoitwa kun'anga here yako? Aha, enda mega muchimunyepa n'anga yekuti Waro ndinge ndinhingi nanhingi nanhingi ende uchowa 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 profit ndizvozvo. Pamusoro ishe wangu. Mapinduro andakuita baba ka ndakupindura ndichiti ndofunga nyaya yanga ine hurongwa nekuti masanganiro andakaita nemunhu uyu kawe iye gaura riye ndofunga ndakasangana naye mumota baba ende chakandinetsa ka mumo ndakasangana naye mumota aiwa taitotaura nemusikana wandaenda naye kubasa. Ndandatakura mwana wekuenda naye kubasa kuHarare ndichigira munin'ina wangu. Nditaura kuti ufunge zvandinetsa ndashaya ndoita sei. Mwana ezvinezvi akasvika pakunditi vasekuru pindai mutoilet mama muone zvandinobuda. Ndikapinda ndikazviona kusvika zvakandirwadza. Ndakuchitsanangura iri nyaya. Murume uyo achikundinetsa baba asekuruka. Ane mbuya inzai pano padare. Imwi taurai shuwa ngekuti imwi muri kufamba n'anga dzakawanda imwi. Muchiona zviri kurwadza mwana Zviri kurwadza mwana wangu. Zvitaure ikati tiwatonge. Wasi tonga kana n'anga kana muroyi pano kana ndachida. Zvakanaka wasekuru. Chitaura izvo makaona ngekuti mafamba muchiona zvorwadza mwana yenyu. Zvitaure Inini handisati ndazviona nemaziso sekuru. Mukomana uyu ndinoudzwa nemukadzi wake. Ane ane tiri kusiyana ndati taurai zvakataurwa dzo'anga dzenyu dzoti ari kunyangadza mwana yenyu ndinhengi timunange Zvakanaka wasekuru. Hapana munhu akanzi ari kunanga ari kukuwadza mwana ndinhengi. Mwana uyu akanzi ane mudzimu waanawo. Mudzimu waanawo ndiwo uri kumupa kuti atambudzike matambudzikiro aari kuita. Asi zvinoda mudzimu wani akanzi wakangoti ane mudzimu. Wani Ane mudzimu waanawo pane mudzimu muhombe wedzinza uri paari. Saka wakuru wake ndiwo ngawafambe naye. Kuno imimi dai uri mudzimu odzinza kana waramba wasare ichienda pano mumwe. Handiziwe ipapo wasekuru. Kune imimi ndii mazuva amu pamwe imimi kuSouth Africa here zvomakaita izvi. Wasekuru ndo zvandiri kuti ngatifambei. Africa kuno mishonga yakawanda. Ngatifambei vasekuru zvavari kurambazvo. Ndirakidzwe kana pane zvandakabata nemaoko angu. Kana pane zvandakabata ndinosununguka. Inzwa dai musina izvo munazvo imimi. Kana uri mudzimu wawa wodzinza rawo. Wauramba unofanira kuenda pane moto azoti ichokwadi mudzimu wapi wemwana wedzinza rawo. Unondorambira uri pamwana inyuwo ndiani yega iye mwana iye. Inini vasekuru zvese izvozvo ndiri bebasa nazvo ba. Ndiri kutaura zvekurwara kuti zviri kunzi uyai newakuru wenyu. Konge wasunungureka mwana wangu ikaenda naye kunoona kuti chiri kurwadza chii. Handiti ndevana baba. Aiwa kaima chindinozvikona karubva maenda kuna Gaurani. Ndagaurani anogaurana. Wasekuruka iyi nyaya iyi kai ndiri kutoona kuti wasekuru iye Gaurani iyeyu wane purani naye nokuti handingafunga kuti inini Gaurani Gaurani angazive nhamba dzangu. Avari kuziva Gaurani here ava? Aiwa ka handiti conversation nesekuru. Mbuya pfungwa dzenyu imi mbuya imi ba kana iko munogara imi munoshupa dakutaurira imimi ndii makaona Gaurani makuti ndiwo anopurani naGaurani anopurani naGaurani bani. Pamusoro idare inzwaiwo zvandiri kubvunza. Ndiri kuti inini naGaurani takataura pamalaini tiri wangani tiri wairi. Chakazopa kuti laini riuye kunoawa chiiko ndozvandiri kubvunza kuti zvine plani wasekuru. Chakazopa kuti inini naGaurani wasekuru neni. Vataurira naGaurani private. Aiwa haisi private ba. Ndiri kutaura kuti tiri kutaura tiri wairi taona ndatasangana. Chakazopa kuti mutaura henyu muri vairi ava haasi kuzvidini. Hawasi kuziziva. Ubva wazvibva zvibva. Bva watora conversation yangu naGaurani. Yakapinda seiko kuna iwa wari wairi naGaurani zvakabatana sei? Ndo mubvunzo wandinawo. Muri kubodziyoka. Aiwa hatisi kubodziyo. Saka iwo wakaenda kuona kuGaurani pacha. NaGaurani handikuzive kwaanogara bai. Mirai mirai mirai. Asi mashoko ataurwa muaudio manzwi angaitaura ngani. Ndo zvandataura vasekuru. Dare muri kundinzwa here? Dare muri kundinzwa here? Pamwe ipapa handiti maipindurana handiti maipindurana naGaurani muri mumotokari Ehe, aiwa. Wari wairi pasiri pafoni. Pafoni tiri wairi. Uyo ane foni yake ndine foni yangu. O makapanana nhamba bva mazofonirana. Ehe. Saka ndiri kubvunza inini kuti wadare ndibatsire iwoyi. Zvakafamba seiko kuti Gaurani ari kutaura neni inini ndiri kure. Zvozobatana nefoni iwawa zvakabatana sei? Ndopandiri kubvunza ndibatsire iwoyi. Mirai, handisina shoko ndiyo nyaya yatiri kutsvaga. Pedzai nyaya yamuda yekurwara kwavana. Yokurwara kwavana ndiyo n'anga kaGaurani in'anga. Nokuti ndakavati endai kun'anga aubva waenda kuonana ubva wafonera Gaurani. Saka wakutokunoiwa wakazozesa. Wakazotora sei audio izvo ndaitaura naGaurani pafoni. Saka ndiri kuti iplanned thing iyi. Zvakazviona sei? Aiwa chitaga vatsanangura vati kwai tinoda kutsanangura kuti ndakazvitora sei. Ndotsanangura asi ndakuitira for security reason ndofunga mwana wangu akatenga wakatengesera pano wanowafudzira mombe womutengesera memory card rakabva mufoni waitaura naye. Saka mwana wangu paari kuyeka paari kusecha ari kubaya otonzwa yaakutaurwa chi audio iyoyi manje. Saka hatina lingi naGaurani, nhamba dzaGaurani hatina, ndo mafambiro azvakaita. Saka zviri kwamakaita naGaurani kuye zvabuda manje wajomo mombe. Saka motenda Vani mambarambani toda kuona kuti imimi ndowawa mambarambani. Aa, zvose tombomisa mambarambani. Ndinoda kukupindura vasekuru. Inini handina humambara. Chandiri kurwadziwa nacho kubereka vasekuru. Murani, inini ndokurwadziwa nokubereka, inini ndorwadziwa nokurwara kwemwana ichikurwadziwa. Tati pakati penini nowawa mambarambani. Inini vasekuru ipapo ndiri kuvabvuma ba vasekuru Shumba kuti inini ndiri mambara handizvibvume nokuti ndiri kurwadziwa nenguva yareba mwana wangu achibuda ropa each and every day neronda iroro. Ngavazvitsvage kuti ropa iroro riri kubva paiko. Munhu akabuda ropa wasekuru akatemewa ropa apa akabuda ropa 3 hours anofenda kana kuti anotorwara achifa. Ko ropa riri kubuda 10 years riri kuendepi riri kuita sei? Ko chizvitsvaga iwe murwadziwe nazvo vana babami. Dai murume wangu ari mupenyu ndofunga aitsvaga zvechii zvemwana wake kuti zviri kuita sei. Saka ndochiita sei nhai changamire wangu? Zvino makuchidini manje inini? Handichaziva changamire, saka tauya muno. Ndanzwa muchiti imimi umusha uka hamusi kutaudzana, hamusi kutaudzana papambapo. Aiwa, handitaudzani. Ehe, ndiri kuda kuti inini titi pasina avo baba vari uko takavabvisa varipoba vakafa mwana hamugona kumurapisa here? Inga ndataura wani ishe wangu kuti ndakabvira kare ndaneta handichisinawo chandinacho. Zvavari kutaura kuti mombe dzapera mudanga ndofunga ndakatengesa mombe yekuti auye kuSouth Africa zvamanzwa. Ndikatengesa mombe yekuti arapiwe ndiri kuSouth Africa akatengesa mombe ikabva akatengesa mombe yechipiri ikangotsakatika. Zvinhu zvacho zviri kunetsa hazvizi kudaro. Nekuti kana musingataudzane pasina rudo. Mira shamwari rega ndikutaurire. Umambara kuri apa. Ndakutaurira ipati. Ndiyo. Umambara hwenyu ndohwekuti hamusi kukwanisa kutaura nani? Nabamini. Vatiudza kuti hatisiwo kwahungwa. Mirai, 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 mirai. Kana musingakwanisi kutaura nawo, chii chiri kupa kuti musati kutaura nawo imi muchida kurapisa mwana makayana? Pamusoro ndinoenda ndodzoka mashure. Nhai vasekuru nedare rese. Inini ndiri baba handisi vasekuru. Nhai Shumba, pamusoro iShumba nedare rese. Manzwa pataura mukomana. Kani kopindira zvandinenge ndataura ndipo panomambara hwenyu ipapo ndamunoti bata apa tsve bata apa tsve kuda kuzviyera tati imimi nowawa chii chinokupa kuti murege kutaurirana Ndopanoti se kuyana Shumba vari kupa kuti tidaro ka avo vari kuinfluenzwa naamai vavo kuti regai kuirana neni. Ndiri kuwananga ende handina kumbobvira ndawananga bai. Asi ndiri kushaya zuva kuti zviri kunzi kunanga zvichabva papi. Ndiri kuzvishaya kuti zviri kunzi zvabva papi. Amai varipi ndaitora hatisi Wariko kumba wasiya wese nababa wavo. Izvo muri kuva here kuti kwaya wakatanga wamai Ndonga manzwa muudhi vachitaura kuti vano zvinhu zvavo kureva kuti vari kuto ivo ndo vari kutonanga kuti vano zvinhu zvavo mukauya muchitora gaurana achivapikisa kuti ini ndouya ndichitora seiko kureva kuti ivo vatotaurira gaurani kuti vano zvinhu zvavo ananga ndiya ndondo wavaka hatina kumbozvinzwa paaudio ichitaurwa kuti uyai ndiri kukumbira kuti mushonga wangu mwana wangu aite sei tiri kungonzwa zvekuti uyai mutore mombe vano zvinhu zvavo vanhu vairi ava ndo pari kunetsa zvokurapiwa kwomwana hazvina kumbotaurwa muaudio zviri kungotaurwa ndozvekuti uyai mutore mombe vano zvinhu zvavo vanadzo mombe ehe gaurani ari kungouya basa kana kuti atore anga achingotora achipfuma pasina kana chaaita Pamusoro Shumba, pamusoro ndofunga mungagona kuti ndiri kudzokerai mashure. Ndofunga mwana wangu achirwara wakati hanzi izvoni kumwe kwese hatifambi nda kuti mubate manzwi kumwe kwese hatifambi hatiende kumapostori hatiende kun'anga tiri maroma asi mukomana akafira uko akafira kun'anga iwewe unoenda kunorapiwa kwashamwari wangu. Aiwa amai regai. Muri kudzokera kumashure takatonga pano kuti munoenda kun'anga mese makabatana makayana aizvo muri kundipindura kuti takabva kun'anga n'anga yacho yakabata nhengi. Wari kuti sekuru imi munototiuraya. Kutaura mashure izvai zvese zvomuri kutaura mashure takazvitonga kare takutongai kuti imimi takuranai muende kana mukaenda kumanyika kana mukaenda kupi mozoya motipa izvi rokuti mambara ndinhengi handina kutanga kutonga nyati patakatonga zvizhinji ndotongwa dzokunanga nadzo todzikona zvine imimi makuenda private matadza kuyanana kana dai pana kuenda vanoenda vanoenda vakatomera kuti ngangabva zoti ndiye aka ndiye munhu ndozvoitwa izvo orit imimi ndimotaurirana baba kudii motaurirana sei makaringana ha panofambika sei ipapo inini seshumba handiregeka nhamo yakaitika kumba kwavo ndakaenda ndikureva pakutsika ndikusvika pakutsika ndikutaura pakutsika mati imimi hamutaudzani hamutsikidzani dzimba ipapa apa baba saka munoenda sei makanzi muende kwacho musingataurirani Nhai baba inga ndiri kutaura wani kuti kuzoita pawakabva kunoku wakataura muromo kuti kwanzi wari kuramba zvawakataura kuti kwai tabvumira dara dara hatiendeba. Mbuya dai dai vakadaro imimi kuchisango dai makarwara pano kuti vati kungotanga mati tiende awati kwaita bvumira dara dara dai chikwatoka kuti chiwa vanhu vakazvitaura. Patakauya paiva sekuru inga ndakataura kuti tauya wakati kwaita bvuma here tabvumira dara dara. Ndofunga ndakataura mashoko iwayo. Kutaura kuti vanhu vabvuma paudio yamuri kutaura pana Gaurani muri kuti bairwa vanhu vabvuma asi pari kushaika anoburitsa mari. Hamusi kutaura kuti avo vabvuma vanhu. Mushure mekuti chiko imi mataura kuti chiko pana uyu imi. Nyanga hatina kuvhariwa ka. Ine handina kuvhara kuti hatichada kunzwa kuti muende ku asi iye ndinoenga hatisi kuti muende kuna Gaurani. Ndinotenda. Vazvinzwa. Ndinotenda Shumba. Kana kuno kana kuti muti endai kuno munhu asina kuziva. Dai ndanga ndichienda kun'anga ndauza kuti endai pan'anga nhengi kwete kuzobva pano muchienda kuita moenda kotsvaka ngwara pavanoenda vanenge vanomunyika mo vanozviziva. Kubva matoita kunge makayana muri mukadzi nomurume muchienda korapisa mwana wenyu takorapisa mwana wedu kwete zviye zvokuzotanga mambobvunza motokari tavana iyo dambudziko rinobva ratotaurwa nomotokari ogozotaura zvinhu zvomadzoka nai mataura zvisati zvaitika. Ndo mataurirwo azvo ise wangu. Zvakanaka. Mudzimu wokwahungwa unora uno unozihwa nemi here kana uchida kugadzirwa ungagadzirwe nemi here? Haugadzirwe nemi. Saka muri kusiirei kuvaridzi vacho? Pamusoro wedare. Pamusoro wedare. Inini kutaura kwandaiita ndofunga ndandakateerera pese pari kutaurwa kuti amai vanga vakafonerana havo nepapi ndandichiti inini takanzi tifambe nasabhuku varipo Ndonhau iri kurambika. Izvi zvekuti wazo watungamira shuwa ndikupaona kuti watungamira kumberi. Hapana aramba mari hatidi kutaura zvezuva. Inini wakarambira inini. Hatidi kuramba. Awati varibe mari. Ipo anenge awana mari iyo kasika kuona ndiyo vakati mombe munadzo dzataurwa naamai vakati mombe dziripo. Tengesai mombe muende uri kuhwara vakati. Kuno chii Ng'ombe yake iyo ing'ombe iwawo. Tengesa ng'ombe uende muende. Mozouya motinyepa kuti awa ndiwo varoyi. Tovaripisa ng'ombe yako yanedzodzo. Endunge mano mari. Ava ungo wanga waramba. Mozouya kotaura kuti waitei? Yes, ndozvakanaka ka sabhuku ivava vari vangani muri vatatu imimi nasabhuku. Eya, ndikuita. Inini pacho zvangu handina munin'ina ndiye. Munin'ina ndiye kai dai uri kurwara vakati unangaita kuti vanhu vakutengesere mombe yeuchwa kana zvakurwadza uchatengesa mombe kana zvisina kurwadza unotoramba uchitopopotana avo paupenyu vanenge vari kuno mwana anga ahwara ndinge kana mwana arwadziwa munoenda pana baba wake baba onai zvikuita mwana kwete zvokuzotsvaka ana gaura ari musango ngenjazi Baba.